truth. Manheru vana vaMwari, toda kutenda Mwari zvekare nenguva ino yatipa kuti tiindire mberi nomusangano wedu. Tinongova paya patakatanga tiri pana Revelation chapter 2 kutsvaga zvikonzero zvinobva mushoko raMwari zvokuti nemhaka yei tifanira kutendeka kusvikira parufu. Tichadana vaganyani zvekare vambotiverengera patafamba tose kusvika patiri panapa. Toita zviya zvokuti vakasvika pachikonzero chacho tinofanira kuchiverenga pamwe chete navo, handiti? Isu hatizotauri zvavari kutaura, tinongoverenga kuti 1 kana iri 2 toti 2 tichingodaro. Revelation chapter 2 verse 8. Nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, Zvanzi naiye wokutanga nowokupedzisira, wakanga afa akararamazve. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Verenga zvakanaka. Wa waverenga chaizvo chaizvo here? Aha. Vanhu vanga vari pano apa. Ganyana. Saka Okay. vanoziva. Nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, Zvanzi naiye wokutanga nowokupedzisira, wakanga afa akararamazve. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Aiwa. Averenga zvakanaka here? Taakumupa chance yokupedzisira. Chale. Ita zvinhu zvakanaka. Verse 9. Tanga pokutanga. Nyorera mutumwa wekereke iri paSimina uti, Zvanzi naiye wokutanga nowokupedzisira, wakanga afa akararamazve. 2. Ndinoziva Amen. Ya, agona ka. Yes. Ndinoziva haachiverenga zvake zvimwe. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako, asi uri mufumi, nokutuka kwaivo vanoti tiri vaJudha. Nhasi toda kuti vaganyani vaverenge nezviripo izvozvo vachiita zviya zvekuti pane koma vanoti koma. Okay. Tinzwe. Muri papi? Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Yes. Koma. Eh, open bracket. Yes. Good. Ndopatoda ipapo. Asi uri mupfumi. Eh, close bracket. Yes. Chichidzokorwa futi ipapo ipapa pa pamasure wozosvika pa open bracket. Okay. Yes. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Koma. Ndinoziva kutambudzika kwako ndoyazuruka. Chitangira pane yanhasi nourombo. Okay. Ehe. Ndinoziva kutambudzika kwako nourombo hwako. Koma. Yes. Open bracket. Yes. Asi Asi mufumi. uri mufumi. Close Close bracket apedza. Muri kuwa mitikiro nyaya iri panapa. Zvanzi ndinoziva kutambudzika kwako nourombo bwako. Ndobva paiswa mabrackets manje naMwari. Zvikanzi asi uri mufumi. Mavonero aMwari akasiyana mavonero ako. Ndo chikonzero chimwe chatinacho nhasi. God's perception is different from a perception. Ndozvichaita kuti titsungirire kusvika kumagumo ikoko, nemhaka yekuti mavonero atinozviita isu akasiyana nemavonero anoita Mwari isu. Tiripo here vana vaMwari? Kana ukanzi benzi nevaunogara navo, neighbor akati "Ii, mwana kwaye uyu," unopotsa watama kundogara kwaneighbor. Kana uchitodiridza murivo kumba kwenyu nehosepipe, kwenyu hautonyanyisi kudiridza. Unenge uchinyanyisa kudiridza mvura ichindorashikira kwaneighbor because at least akuafema. Ah, muripo here vana vamwari? Ngaatinamatei. Baba vangu vari kudenga, muzita raJesu ndoda kutendai Muponesi nokuziva kwenyu. Nhasi muri kuda kutaura nesu zvekare, ende maisa pfungwa iri pamberi pedu yokuti isu tinozviti tiri varombo, asi mashandura zvatinofunga mukati, asi takafuma kwazvo. Mazvivharira mabrackets kutaridza kuti ipfungwa yakavanda isingagoni kuonekwa navanopfuvura. Pfungwa iri pachena inotaridza urombo hwedu, inotaridza kudzungaira nokushayiwa, asi pfungwa yenyu pamusoro pedu tiri opposite yezvinobuda kunze. Chivai nesu pamanheru anhasi, Baba, muburitsire umwe noumwe kukosha kwake pamberi penyu, tizive kuti asi takafuma kwazvo. Muzita raJesu, amen. Ndinoziva urombo hwako, asi wakafuma kwazvo. Saka nhasi hatisi kutambira kunze kwebracket, tiri mukati meinai nemabrackets. Maonero ako aunozviita akasiyana nemavonero aMwari. Takafuma, takafuma. Ukatarisa vara rinoshandiswa richitsanangura poverty muchiGiriki, pane mavara maviri anoreva nhamo muchiGiriki. Pane rimwe rinonzi penia, rinoreva nhamo futi iroro. Poita rimwe, kudana kungasiyana nemhaka yekudana kwavanoita vamwe, but vamwe vanoriti pesia, rinoreva zvenhamo. Nhamo yepesia inhamo yekutoshayiwa zvachose, kutoshayiwa. Munhu une nhamo yepesia munhu uyo wekuti kana vana vacheche ava vasingafariri chikafu, ndakazviona pataikura, mai kuti vaite kuti mwana adye vanogona kuti, "Hoyo Timoti." Wotodya. Timoti harovi vana, but nhamo yakamusukuta zvokuti ukangomutarira kudai unoona disaster. Choro mwana ane flu unodya. Nhamo yepesia inhamo yokuti kana vachitoti nhasi tawana rusavi, vanogona kunge vane nzungu kana 7 dzokukanga, vachiti musuva umwe nebandi rimwe renzungu kunobhajetiwa. Mai vanenge vari headmaster, vana vakagarira ndiro yechikafu, vachiti vakawana matemba unonongegwa hako uchizwa murohwa left akaverengwa, vapima nomusuva kuti zvinobhalanza here. Nhamo yekuti paKrisimasi, iKrisimasi nokuti padyiwa chingwa chakaiswa murusero. Nhamo yepeni yamanje inhamo yavanoti inhamo yokushayiwa zvinofadza, nekuti munhu une chingwa asi ari kuti hapana majarini, icho chichitovapo. Nhamo yepenia ndeyekuti ha, ndina madhirezi but haasi kumecha neshangu, imi muchitova naro. Kunomwe usingachinji dhirezi seflag, choro rikadambuka unozama kusonanidza zvisati zvichaita. But shoko rinoshandiswa panapa papoverty iri kurevwa pana Revelation 2 haizi penia, nhamo yezvinonaka nezvimwe zvinongoita kuti upenyu hutapire, but nhamo inorevwa inhamo yepesia. Zvikanzi, iyewe Simina, iwe. Une nhamo inotyisa kudaro, bhuraketi rati uri mufumi. Uri mufumi. Unoziva ukataurira munhu wakadaro kuti uri mufumi, su akazvitarira unoda sachakonana newe. Asi kuti Mwari pane zvaanovona pauri zvausingavoni iwe. Manheru anhasi toda kuzviburitsa. Pane zviri pauri zvisingavonekwi nehama dzako. Toda kuzviburitsa. Handidi kwamakore kumangoda kuya vaiposveresa shiri namabwe amangoda. Ndakati waimwe chembere zvanzi yanga yakatovharisa door amheno nezibwe rina makaratsi mangani. Ndo panoti Mwari haunoti uri murombo papo dzedzitovesa huni nyoro namapfihwa maviri rimwe ratoshaikwa pfihwa dzichingofuridzira muriwo usina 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 salt. Zvino vanoziva mangoda vosvika vowana chembere, hi pane nhamo pano. Voti unozviti uri murombo muchembere, unenge akatsika pamusoro pezibwe ramangoda clear, asi ndinoziva uri chinhai. Akasadudzirirwa muchembere uyu, wataura izvozvo unodzokera. Chembere ikasara nehunyoro. Nhasi tiri kuda kuburitsa pfungwa yaMwari kuti Mwari ana mavonero akasiyana kana akakutarira. Une mavonero akasiyana. Iwe unozviti uri murombo, unozviti hauna, unozviti handibetseri. Let God redefine you tonight. Rega Mwari akudefine manheru anhasi. Ende patichabuda panapa iwe neni ndinokumbira tochinja kunyange step yamafambiro. Hatidi vanhu vanofamba vakangokomba segangavuta. Toda kuti uchifamba manje swing your arms, chest out, stomach in, showing life. Zvokungo apologize apologize zvipere. Ah, ameno henyu shuwa kuti patsvaigwa zvakanaka here pano. Ah, chipa vanhu zvokudya, ameno kuti zvaibva here. Hamuzi vanhu vanoapologiza kunyange nebhinzi dziri baked dzavapakura dzavavhurira gaba, pamheno kana dzaita. Kana akazvitarira unozviwira vurombo zvinohlisa kuti anyengwe uno mukomana, zvonzi unotowana mhosva kumushaudziwa. Shamwari, zvimwe zvawakashaudziwa nomusikana uyo hakuzi kuti problem ndeyako, ndeyake. Atoshamisika kuti unotidirei iwe, ini ndisingadiki izvo, iwe unotorevesa. Saka nhasi toda kuti vanhu vaMwari vavuya kuzonzwa shoko raMwari vapiwe value yavo naMwari, nokuti Satani muchepesi wavanhu, muchepesi wavanhu unoda kukuzvidza kuti usare wava bepa, akanganise esteem yako, akanganise chimiro chako kuti utsvage zvimwe kuda zvingakupavo ungwaru. Iyo ndo reason inoita kuti vanhu vasvute mbanje nokumwa doro. Unoti azvitarira ovona kuti kungwara uku kuda kunoda vutsi, ndingwarevo kuda ndingafarigwa muraini. Kuzviramba womuudza kuti vutsi hunokanganisa mapapu, oti zviri naanobetserei mapapu, ini ndakapusa. Nokuti Satani unenge amuudza kuti wakapusa, imwe ungware. Saka nhasi mavuya manheru anhasi tikuudza kuti wakangwara wakadaro. Amen. Wakangwara wakadaro. Ndosaka Mwari vachitaura nekereke ka vachiti unozviti uri murombo asi wakadi nhai, wakafuma, wakafuma. Unonzi uri benzi, but Mwari kana vakakutarira vari kuona a daughter of Zion, a daughter of Zion. Uri problem kuvanhu, but kuna Mwari uri project yake. Ende wakasvika munhu ane project yokuveza durika, kana richiri danda unoti unopenga, but dzoka mangwana. Sarega vanhu vakomente Mwari vasati vapedza. Ukasvika panogadzirwa tara unoti vari kuchera makomba, but chisvika vapedza, svika vapedza. Uri chidhakwa, but uri project yaMwari. Waimbomwa masikati 7, nhasi wadzoka pa5. Don't worry. Pane muchinda ka wakauya pachechi, vaikoshesa utano. Zvino vanga vasvika palevel yaya yekuti hai, a nyama inokanganisa utano. Saka uya wakauya nenyama yake iri mulunch tin yake, wodya nyama palunch paya, kwete yakarambidzwa mubhaibheri yeng'ombe. Vaya vaidya miriwo, wakarasvika iwe, wotorasvika iwe, unogwara uno. Vachidya kudaro vaitaurirana nyaya yakanga yabuda munewspaper yokuti pane rumwe rudzi rwavanhu vanodya vanhu, but one wavo wakatendevuka, mukuru wacho. Vachitaurirana vachidya mirivo yavo vachiti, "Ha, pane one wakatendevuka vakomana. Hai, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka, Mwari wakanaka." Saka ndobva vavhunza vaya vaiti, "Ha, iwe wangora wadya nyama iwe." Kanzi, "Ko nyaya yamunotaura uyu wakatendeuka makaihwepi?" Zvikanzi, "Munewspaper." Kazi, "Noumwe ndotova naro cutting yacho, ndotova nayo." Ndobva amanya kumota, ndobva adzoka nayo yepikicha yomunhu iyeye. Kanzi, "Chifananidza pikicha iya iya neni." Paati ba papikicha, wati ba kunouya, ndokutarira papikicha, ndokutarira vamwe vake, ndokutanga kucheta. Kanzi, "Achirega kuhla ndini, but handiti wandiona ndiri pachechi, ndatendevuka. Saka iwe usaita problem neniko zvino pamusoro penyama izvizvi, nokuti pandabviswa nenyasha ndabva kunyama yomunhu kuinda kubeef. Iwe wako watobva pabeef kusvika pamachunks, uri nani. Ini ndeyemunhu. Saka mavonero ako aunondiita ashanduke." Mwari ana mavonero mamwe anoita, amen, akasiyana nemavonero ako. Unoziva baba vanopemberera kana mwana wavo rava hure? Ehe, kana yamboziva kuti muhomo, ilesbian, voti kana akutokechiwa navanhu zviri nani navarume. Ndotonamata kuti payasvika nyaya yacho pari nani. Une vakadzi vashanu, waimbova ngochani uyu. Mwari ngavongwe, iko zvino ndaakunamata kurijiswa kwavo. Manje paungochani ndabva kutsanya kwarelax. Saka mavonero ari kuita Mwari pamusoro pako, usazvirule off so fast. Tiripo here, vanhu vaMwari? Mavonero aMwari akasiyana nemavonero ako iwe. Usarula vanhu so fast. Chero zvimwanana zvazvabwa namai vamwe hazvisvunuru zuva rimwe. Vanoziva kurera mbwa, chimwe chozosvunura after vhiki, asi zvose ndezvamai vamwe. Chongotsvangadzira mukaka chiripo, but chichakura chigoukura. Mwari dai atibatsira, amen. Tabva nhasi tina mavonero aMwari anoita pamusoro pomunhu. Ndoda timboenda pacase study yedu iri pana Marko chapter 11 vhesi ya1 kusvika vhesi ya10. Timbosangana nechimwe chakazvidzwa ipapo, tozoona Mwari achiadda value. Ichocho chaifunga futi kuti chakazvidzwa chatichaverenga apa. Mwari ndobva azochichinjira nyaya pamabrackets, akaita practical yakasimudza chakazvidzwa chikava chakakudzwa. Kana Mwari akazviitira kune chatichaverenga apa, angatadza sei kuitira isu? Mwari vari kuti, "Aiwaka, unoti uri murombo, uri murombo, asi wakafuma kwazvo." Ende kana Mwari ati redefina, so kana Mwari ati defina, hapana chichatiregesa kutendeka kusvikira parufu, nokuti watipa chinzvimbo chapamusoro chatisina kupiwa navabereki vedu, chatisina kupiwa namaticha edu. Vamwe takasiya mbiri pamambo yovudofu apa, but Mwari kana akakutarisa, haadi kuti unoziva alphabet nekuti akuponesa. Pamwe patakabva takasiya mbiri yomudzenga, but Mwari wokudenga kana achikutarira, anokutarisa like a potential candidate inofanira kuponeswa. Famba. Marko chapter 11. Marko chapter 11. Marko chapter 11 verse ya 1. Marko chapter 11 verse ya 1. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Jesu unogamuchirwa paJerusarema. Vakati vachiswedera Jerusarema, Vakati vachiswedera Jerusarema, paBhetifage reBhetania, paBhetifage reBhetania, pagomo reMiorivhi, pagomo roMuorivhi, akatuma vaviri vavadzidzi vake. Ndokutuma vaviri vavadzidzi vake. Akati kwavari, Ndokuti kwavari, "Endai kumusha wakatarisana nemi. "Chiendai kumusha wakatarisana nemi." Pakarepo kana muchipinda mauri, Mira, masimba. Vatarisa Jerusarema, ndiJesu navadzidzi. Jerusarema haizi Shurugwika, ndoranga riri capital city, Jerusalem. Vambopedza kufamba kwose uku naJesu, kuzviguta kuna ana Bhetani, kuSamaria kwakasangana nomudzimai uya patsime. Wafamba kwose, zvino yasvika nguva yekuti vachipinda mucapital city. Unoziva, kana wapinda muguta, unongowa zvinhu zvichingoshanduka, so because waakupinda muguta. Jesu ndobva ati, "Vakomana, mirai, hatingapindi muguta nokukurumidza, pane asipo." Ndobva atuma 2 kuti vandodana asipo. Moda kumunzwa ari kumisa vanhu kupinda muguta. Pane akanga asipo, pane akanga asipo. Imi munomboziva kumirira vanhu vasipo, imi, kunonetsa, but pamwe hauna option. Mamwe mariro aida akaitika one day, akazoita 3 weeks vakamirira usipo. Zvonzi pane mukoma wekuLondon haapo, chero bhokisi riripo, chitunha chiripo, haavigwi. Imi muri vanhu, imi moziva madhara okwedu, kana asina kuuya kuzotara guva, unekataura kuti handina kuvudziwa, yazviwa kuti hazvanzi yafa, kwai ndakuzviwa. Vachati vondivudza, vangandivudzaini kuzvihwira pazvisveedzero, pazviziviso zvorufu ipapo. Dze dzatochema ipapo, but hadzisati dzazviwa, hadzisumuki. Kana kunzi, "Sekuru, pane meseji yasvikira pafoni yati hazvanzi yenyu yafa," handina kuzviwa. Ndingavudzigwa rufu gwayazvanzi yangu? Buda ndibude neni pafoni. Imotofara kuti yadhilivha, yadhilivha, yasvika meseji. Hadzivuyi, munomira, mugomira kusvika mazotuma. Hamutumi muzukuru mudoko. Mukatuma mudoko, zvonzi handakuzviwa. Mototuma mukuru kuti hazvanzi yenyu hakuchina. Bhegi renge ratopekewa, hadzidi, regai mbondopeka, so chindipa chibhegi changu tiinde. Ko chiiko chamisa kuti vanhu vachipinda muJerusarema? Zvikanzi vakamira, vakuda kupinda paivai, vakupinda mucapital city. Ino pane zuva randitanga kupinda mutaundi, haiwe, a handikanganwi zuva iroro. Ndina mai, tichinda kuna baba. Nguva iya vadhara vachachonera maguta vachimo here vadhara vakadaro? Iti pamudhara pedo newe wakaenda kumusha here? Saka taka mai vakaronga kuti tiinde kutawend zuva ndokusvika. Zvino yanga yakabatana neholiday. Tamira pastation, mai vamisa bhasi yelo. Ramira ranga richingova nechiziviso chokuti muri vangani, muri vangani, muri vangani. Nzaa makawandisa, hapana vamwe vanga varipo. Toda umwe umwe uya, umwe mudhara wapinda, zvikanzi tazara. Ah. Iwe wafunga nyaya yeguta. Mai vanoti kwai ndakasenerera zvimwe ndasingazivi, ndaiudzwa navo. Kwa wakasenerera uchisenerera pana kondakita uchipinda pakati pemakumbo ake uchindobata simbi. Kuti hazviiti, harizari. Ndakatozomisa bhazi kwechinguva vachizama kubva nokupokonyora ruvoko, ndozvinotaura mai. Ndokuzosara paya ndongofemereka. Mai ndokuzoti amabhazi anetsa, atidzokere kumba tozozviona mangwana. Usiku hunoita gore wafunga Masvingo, nokuti munongowana vamwe ka vanenge vachiuya kumahoridhi vachibvako vachikutsanangurirai kukotamira kwamatawalaiti. Zvino paita delay apa, paita delay, vakuda kupinda muJerusarema manje, mucapital city yatingati H town kana titaura nelanguage yedu yomuno. Voda kupinda, ndokubva zvanzi chimbomirai vakomana, hatingapindi. Ah, dai ndiripo ipapo. Ah, totopinda ko chakonesa chiiko? Regai tinzwe chamisa kuti tipinde chiiko? Chii chamisa? Ipamhe futi masimba. Voda kusvika paBhetifaji. Akati kwavari, Akati kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi. Ah, pamusoro mbijana. Vakati vachiswedera Jerusarema, paBhetifage neBhetania, pagomo reMiorivhi, Ipapo akatuma vaviri vavadzidzi, ndokutuma vaviri vavadzidzi vake manje. Akati kwavari, Akati kwavari, endai kumusha wakatarisana nemi. Endai kumusha, kwete uri kure, wakatarisana nemi. Pakarepo kana muchipinda mauri, Pakarepo kana muchipinda pauri, muchawana mhuru yembongoro muchawana mhuru yembongoro yakasungirirwa, yakasungirirwa, isina kumbotaswa nomunhu. Isina kumbotaswa nemunhu. Muisunungure, Muisunungure, mugouya nayo. Mugouya nayo. Kana mauya nayo, topinda. Uri kuva here chiri kudhileisa vanhu vakuru kupinda? Kana pane mhuka ino vurombo, idhongi. Chero iro dai wairibvunza kuti iwe dhongi unozvivona sei iwe, rinotokutaurira netaipi yekugeza kwaro kuti haisu tisu vana dhongi. Rinomburuka mudotaka pabhafu kana richigeza, hari zvinetsi. Mwari ari kuda kudhifaina dhongi. Iwe dhongi unoti uri murombo iwe, today is your day. Hallelujah. Nhasi izuva rako. Amen. Sevhesi yataverenga pasimna, unoti uri murombo, une peshiya iwe, but hauna kudaro. Mwari waida kundoisa mabrackets pamberi pefungwa yedhongi kuti unokosha iwe. Zvikanzi vakomana, unoziva ukaverenga bhuku dzavanyori vehistory vana Josephus vachitaura view yeJerusarema kana uri pagomo reMuorivhi, vanoti kana uripo Jerusarema, especially the temple yakakwenenzverwa ichivaima ichibwinya kana kovira. Vanotiwo kana maranzi achirova pamusoro pedhumu achidzoka kumeso ako uri pagomo, hauoni sokuti iguta, unoona sokuti imvura. It's a golden sea. But vakuda kupinda mutaweti, zviri kunzi tu vadzidzi, ndofunga Peter wanga ari pa chiindai mutosunungura kwete mbongora asi chii mwana wembongora. Haleluya. Unoziva street kid ka, ukaona pazvidzwa baba kuzoti mwana amupo vana vamwari, dhongi rakazvidzwa kuzoti mwana waro. Kona street kid ine nhamo kuzoti kana iri baba futi kumwana wacho. Zvikanzi indai mundosunungura mbongoro muuye nayo pano. Famba. Vhesi ya 3. Vhesi ya 3. Kana munhu akati kwamuri, Kana munhu akati kwamuri, munoitireiko kudaro? Munoitireiko kudaro? Muti, Ishe unoida. Ishe unoida. Famba. Pakarepo uchaitumira zvepano. Uchaitumira zvepano. Tichatsanangura. Famba. Vakaenda. Vakaenda. Vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa sezvaakareva. Yes. Pamharadzano dzenzira. Dzenzira. Vakaisunungura. Ipapo vamwe vakanga vamirepo vakati kudini? Vakati kwavari, Yes. Munoiteiko zvamunosunungura mhuru yembongoro? Yes. Vakavaudza sezvavakaraigwa naJesu, vakavarega. Vana vamwari, muripo here? Chimbodogara nigozokudana timbodescribe dhongi. Paninopedza kuti describe wosvika. Iwe, iwe unozvita ubetseri, ndiri munhu wedoro hangu, chingondirega ndife ndakadai, zvino ndichagodii? Nyaya yakangokanganisika makuriro andakaita. Kana gena racho richiuya, regai ndife. Hayi, Mwari vari kuti hayi, waka wakafuma iwe. Amen. Zvaunofunga pamusoro pako handizvo. Mwari akaigadzira example iyi paakapinda muJerusarema. Manje akati handingapindi ndaka ndiri mungoro yen'ombe. Zvaide zviri nani vokuti Jesu Mwari apinde ari mungoro yen'ombe, handiti? Kana kuti apinde ari pabhiza, kana kuti apinde ari pakamera, zvaide zviri nani. But Jesu unoti aiwa, vakomana, chimbomirai, endai mundosunungura mwana wembongoro, dhongi. Unoziva ukanzi uri dhongi watukwa zvikuru. Kwanzi uri ng'ombe mogona kuregererana zvenyu, but musina kusvika kwaheadmaster kamuri vana vechikoro. But padhongi apa panotoda kundodamwa vabereki. Jesu unotora dhongi ranga itozviziva. Unoziva nhamo yedhongi haiudzi munhu, iro rotozviziva. But Mwari akati, "I want to redefine a donkey today. I want to redefine a donkey today." Chinonzi dhongi imhuka isina njere, kwete dzakawanda, haitorina. Gonyeti richiuya iro riri patara, ringe torovera gumbo mutara so, richivuchira nezveve. Wa, wa, wa. Meso haakanyi, rinenge riripo zvavo kuti namahorsepower egonyeti naro iroro rakapusa kudero, ndo rakanzi naJesu hatipindi nen'ombe muJerusarema. Ndoda kungoridefina dhongi iroro kuti zvarinofunga handizvo zvariri, kwete zvarinofunga iro roga, nezvarinofungirwa navamwe. Dhongi hamene iko zvino ranga risingaiswi pabhuku rezvipfuwo kwamudhibhisi parinyogwa. Unonyora ng'ombe dzako, usaita mashuro akundorovora nedhongi. Mwari unogona kurayira vakarahwa, kwete dhongi. Mwari ndobva ati aiwa, zvindoda kukutaridzai kuti I can redefine icho chinoti chakapusa. Kwete chinoti chakapusa, chakatopusa in fact. Dhongi Vanodzidza agriculture, manure yedhongi is the worst. Zviri nani kurega kuisa mufudze pakisa wedhongi, unopisa zviyo. Usafa wakada mari, bhata yacho inoda matehwe, wondoskina dhongi. Hati bhata inotenga matehwe kugadzira bhutsu, wowana dhongi rakafa parodhi, woti mukoma taita mari, bata gumbo titore dehwe, woenda naro pabhata rondopimiwa redhongi. Debwe raro haribetseri paroad, rokonzera disaster kuagriculture, hariverengwi. Vanhu vanotumidza madhongi mazita havazvinetsi. Ndinofunga kuti madhongi ose omuZimbabwe kuda ane mazita kana 4. Ukandiudza rokwenyu ndo rine rekwedu zita, ose anosheya 4 names kana 5. Kungoti ati mamwe mazita acho anozopuhwa vanhu, saka ndotya kuti ndimataure. Unogona kureva zita romurume umwe, handiti, kana romudzimai umwe, but haana kunyanya ku chavakanakira pavanomapa hava haasaundi somunhu. Havazoti Mary, vanoti Mary. Havazvinetsi. Munhu une ng'ombe 60 unodzipa mazita akasiyana, but dhongi havazvinetsi. Ose omuraini anongoshiya mazita ose matatu iwaya, rimwe iroro zvatopera. Ndiri kuda kupai pfungwa yedhongi, kuti Jesu ndo yaari kuti, haiwa, ndoda mbongoro iyoyo ndiidefine, ndiidefine. Vhesi yedu ari kuna Zvakazarurwa, unoti uri murombo iwe, asi wakadi nhai? Wakafuma. Pavakauya nedhongi kuna Jesu, dai rainzwa, but rinofanira kunzwa kamusika achitaura. Jesu achizevezera kwariri mumazizheve aya, kuda wakati, iwe unoti uri zidhongi, uri benzi, asi wakakosha. Rikatarira tarira so, rikati, check me out, mombe muripiko? Inzwai zvandaudzwa nomusiki wangu. Zvaandiudza izvi handina kuudzwa nomunhu akanditenga, ndaudzwa nomusiki. Handina kuudzwa nomudhibhisi, ndaudzwa nomusiki. Check me out, step yatochinja. Kana musiki andiudza izvi, charakati ndimanye ndichijamba, nditakure masaga 20, ndotomatakura because andiudza zvinokosha. Mwari kana akuudza kuti you are special, it's easy to die for him. Zviri nani kutendeka kusvika parufu, nokuti musiki wako has redefined you. Usateerera zvavanhu. Vanhu vanoisa vanhu mumupanda. Chero kuchipatara panonzi special ward, koita mbombera, vose vachigwara neflu imwe. Chero mundege pane kwevamwe vose, pane kubusiness class. Ndo zviri vanhu ka. Pane kwaivhini, pane kuAscot, pane mamikiri muya, koita pauya hota. Vanhu vanoda kuzama kupa vanhu mupanda. Chero ukatarisa madhiringi ari pasherefu, pane type dzose. Pane dzinobetserwa nemvura, pane dzakatogara dzine mvura yacho. Ukatevera izvozvo zvikakupinda mupfungwa so, unogona kuona sekuti vanhu ndo zvavari, but pamberi paMwari he redefines people, amen, achivapa status yavo chaiyo. Unozviti uri murombo iwe, asi wakafuma, wakafuma. Uri kundinzwa? Uri kundinzwa paunoroja paya paya? Ndichataura newe mhani, chimbonyarara, usavata, svinura. Tichakupa zvinobva kuna baba vako. Tichaiverenga mwadhi inobva kuna baba. Dhongi harizi right. Kana pakazvidzwa baba kuzoti mwana, ichi chimwana charo manje chachangoti samuke chokuti chaigona kutakura Jesu. Chidzoka masimba uwe story yedhongi. Vadligwa munda nedhongi vanochema kwai hazvimeri. Dai iri ngombe. Vhesi ra7. Vhesi ra7. Zvino vakauya nemhuru yembongoro kuna Jesu. Oh yes. Vakakandira nguo. Ah, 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 ah. To, tanga pamusoro pane pfungwa dzatoda kupika. Now vanhu vane background manje. Alright. Yes. Vamwe vakanga vamirepo. Yes, ah ah, pamusoro mbijana. Alright. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro. Yakadini? Yakasungirwa kunze pamukova. Yes. Pamharadzano dzenzira. Munowa here utsinye hwavanhu? Vakaisunungura. Varidzi vembongoro iyi, kuda varidzi, kuda vai, vakangobata mbongoro yaMwari ndokundoisungirira pamharadzano dzenzira ndokubva vairinda. Ukatarira nyaya iyi kwavakatozobvunza, vanga vakarinda kuti vavone unoidii. Verenga masimba. Vakaenda vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova pamharadzano dzenzira, vakaisunungura. Vamwe vakanga vamirepo, vakanga vamirepo vakati, vakati kwavari, munoiteiko? Munoitei? Zvamunosunungura mhuru yembongoro? Tumira zvako. Hapana wakavhunza ichisungirikwa. Vanga vakanyarara sebhutsu, vakairinda yakasungwa. Pakangotanga nyaya yekusunungurwa kwemhuru, zvikanzi munoitei? Munoitei ari shoko rakareruka ka, iri shoko rezvibhakira. Munoitei? Angotarira mbavha iri kuba mugaraji mako. Unoitei? Kanzi tadidya zvamunosunungura mhuru. Koma mango irinda iri pazhira pamharadzano yakasungirigwa kuti uti inoinda uku kana uku haizikamwi, yakangosungirigwa nechitambo kuda chehafu mita, inongoti apa mbijana apa mbijana. Vakangoirinda vachitamba tsoro yavo vachimwa maheu avo. It was fine yakasungwa. Kani kutaure mwana mai vangu, vanhu vanofara vakasungwa, vanhu vanofara vakasungwa nezvakakusunga, nokuti unovapa nyaya. Havafariri kusunungurwa kwako, havafariri kusunungurwa kwako. Ukasatokoshesa kusunungurwa kwako, hapana uchakusunungura, because paunosunungurwa watova musungo and wakutoofenda vamwe. Vanofara kana warambwa nomurume, ndopaunoona vana vatete nevekure pandakawa nyaya yakakuwira vanosangana. Shuwa mwana yazanzi yangu kamena ndangoti ngozokumburana vanouya. Asi paunoti uyaiwo ndatengerwa mota nomurume, takabatwana kuna anniversary havavuyi, asi pamariro vasunga zvidhuku kwafa murume wako. Paanniversary vakavuya, asi kuzokuchingamidza muvuchirikadzi negwesero vachiti wainyanya. Zvino iko zvino tichavona kungodai baba dha baba dha chinjai light richachinjwa nani? Nosa murume uya ndakamuhwira kurombofani murume uya kungodai ari kuti anofamba akabaka ruoko angasati navarume anobata tingabata ruoko iwati wakakona wako paakamubata ruoko akakumwiza kudai unotivo zvino. Unoziva kana wakasungirirwa soka, vazhinji vanofara. Vakakudzidzisa kusvita mbanje havachipo. Iyo have yosunga yoda dhora rechibhora. Vanongosiya vasungirira voinda. Kingsgate ichidana. Unoona masungirigwa acho anenge akanaka so masungirigwa ka uchisungirigwa so vanenge vachikusungira vachitaura newe zvakanaka naka. Voti shi voti shi voinda. Inzwa kunaka kwamazita efodya. Kwai Pacific, unohwa kuti Pacific. Pacify inoona kunyaradza. Kingsgate kubvira gedhe ramambo handiti chipinzwa mugedhe ramambo. Everest unoona wakagara wakadii kazorora. Zvino iko zvino dhora hauchina manje ungapazorora iyo have yotemesa musoro haudi piritsi unoda vutsi hweeverest apa dhora hapana neturandi yekombi takarerutsirwa namakombi ekunowana haitotambi apa miromo inenge yofamba so sehana mutemberi muyaichi yoda mudzanga ndopaona kuti vanhu vane utsinye siya vasungirira zvavo kavasungirira vanorinda so vachivona so eh, eh. Mangwanani ngwana ati maninja anouya kuzokumhorosa achikubhiga so hakupi mari. Yawakadzidziswa yedoro iyi vakakusungirira vakatoinda vakutengeri futi vaikutengera vachikudzidzisa kurimwa ndokusiyapo manje vakomana vangoitira one vakakudzidzisa nyaya vakomana vakawanda vachikuzarurira vachikudodonyera hwindo vachikuzarurira chinzi hendei iko zvinobata matwins asina mutupo vona kuti pakaoma usatsumwaira uri ipapo ndine good news newe amen usatsumwaira uri ipapo usatombotsamwa ukabuda ndine good news newe gara ipapo mwari ari muprocess yekukuredivina mira ipapo ndobva randotogwa dhongi riya ende zvanzi vanhu vacho vakatovhunza unoziva pariri dhongi pacho padzo hanzi pamharadzano indecision somunhu wetii somunhu wedoro dzotanga dzamwa tii sati dzaenda kubhawa chirega kupedza tii yavana dzoida futi kukama kamavhudzi kakutaridza kuti munhu unozvifarira tindogebwa paya chisiya horseshoe sunga tai yadzo hadzitsiki madhaka dzinoruka madhaka taridza kuti zesmart boy nechomukati but dzakaiswa pamharadzano anoziva kuti doro mbwa ukaisungira chero 7 days usina chawaipa ichi wanyota nenzara ukazoisunungura ukaipa doro haimwi mbwa kuchena kwawakaita kutaridza kuti haudi zvakavora but wandomwa sezvakavora unonge wapa mharadzano usabuda amen mira mira zvinopera nhasi ndiri kutaura somwe wenyu amen ndati siri tikidhi ikavona gaba rine chingwa bhini rine chingwa yava headmaster ikavuya kuzotora mamwe mastreet kids ikanzi vakomana taona apo pamachina apo paisiwa chingwa chimwe chakanaka-naka ipapo e street kid ichitunga mamwe mastreet kids vachiinda kubhini rine chingwa yava headmaster yava manager ndati hatina kusiyana ndinongovawo street kid pamwe chete nemi pandakavona bhini rine chingwa ndakaona jesu unoponesa mira tinde tose zvinochinja mira tinde tose Ona kwavaimbi vachimba dai asiri Jesu wakandisunungura ndiani waizondivona vadhara vobhonga hapana waizondivona Unofunga kuti vakomana vaitamba tsoro vakarinda vaida kungoona kuti yaakuda kuchukucha, yaakuda kusunungura, vondoti shui. Dhongi richiindwa naro, dai raimba raire richiimba iyi kuti dai asiri ani nhai, dai asiri Jesu wakandisunungura. Ko ndianiko waizondivona? Muprofita wako haadi kuti usunungukewo. Ndiwe unoprovaidha musavika, magarikuri nemabhurera nezvimirero zvokurapwa zvisina basa. Kwakuti upore chifuva, tinogura chigumwe chidoko chegarikuri, wotarira kumabvazuva, ropa regarikuri rinodonha ruviri muchivharo chinovhara bhotoro ramazowe, wombotenderera garikuri racho, hauchati nekugara naro, worikandira seri kwamucheka womuprofita. Unofunga kuti muprofita wako unoda kuti usununguke? Kana achona ouya kwandakarota gomba dema, zvii zvinodikamwa? Huku chena netema, ibhurera neichibhoika, wasuva chikeni makaya. Hapana unoda kuti usununguke, ndosaka vachikupa dombo. Ndakambotaura nemi, dombo rinoshandei? Jesu wakarapa neparisoni, wakarapa nemvura, waifamba nemabhauza kukurivadza kuti urape wakasungwa. Ende rega nditaure newe, vose vanoita izvozvo nhamo hadziperi. Ukaona warutanga gwavamuki nen'anga nevaprofita venhema, ndoratova basa, ndoratova basa kuzadza mbiya mumba. Vamwe vakaisa maruva, mavhasi. Satani ungagwiswa nembiya inotsikwa nechimbudzana. Havadi kuti usununguke, havadi. Ungasunungurwa nomucheka? Havadi. Uri customer ka. Ukabvunza vaimbo vako vanokutaurira zvavaiita. Pane umwe bhuru wangu uri kukwekoko, waimbova mukuru wezvezvi zven'anga, achidini, achitopa vanhu simba rokuita zviprofita. Zvino ndikamudana pandopaparidza unozonyanyisa ma mai ono tinoprofita, unoprofita. Pamwe patakaparidza wakasangana nomumwe wakanga apa n'anga bwacho, haana kuzogarapo. Iye wanga atendeuka manje, kanzi kwai tinokonzeresa tobvisa kuitira makastoma. Hauna kuwa chechi yaunopinda yekuti hanzi mukangoibuda zvinodzoka, zvinenge zviripi? Jesu haana wakasvinudza akazodzoka futi. Toro vaya maperembudzi vakaporeswa vasina kuzouya vachitenda, vakangoenda vatosimba, vakanotamba bhora kumusha kwavo. Ndiwo anoti kwai kana mukangobuda inoi zvinodzoka. Iye waitonitaura kwai toda mari yembeu, kwai taitaira kumabvazuva, tofuridzira tichireverera kuna Satani, kwa vanhu vose vovuya vakabaiwa nezvibayo, vobhadhara mari. Mudhara kuti mari yakwana, chituma mukomana mangwana anotenga mbeu. Enda unongofa uchiita izvozvo, unofa uchiita izvozvo. Chana chaenda kuchikoro, chaona blackboard rakasviba kuti tsva, chadzoka, zvanzi choda kushandigwa futi nevabereki. Vachadi kuonekwa kwando anouya novuroyi. Bereki wako wakakuzvara iwe, dai da kukudya waida akakugochaka uchiri chanana. Tabasa rokukwidza vabereki BP, vamwe vachikwidza vabereki ndege. Kusungwa, zvikanzi chiuyai naye, chiuyai nayo. Payakasvikiwa nayo, verenga masimba. Vakaenda vakandowana mhuru yembongoro yakasungirwa kunze pamukova, Famba. pamharadzano dzenzira. Famba. Vakaisunungura. Ndokuisunungura. Vamwe vakanga vamirepo Vamwe vakati kwavari, vakati kwavari, "Munoiteiko Munoiteiko zvamunosunungura mhuru yembongoro?" Vatomira nezvibhakira, votoda maitei? Zvikanzi chii? Vhesi ya6. Vhesi ya6. Vakavaudza. Vakavaudza. Sezvavakarayirwa naJesu. Zvokuti chii? Vakavarega. Zvokuti Ishe unoidirai? Unoida. Mutapa muri pano here? Gweru muri pano? Gweru muri pano here? Nhasi tiri kudeclare manheru anhasi. Tiri kusvika kwakasungirirwa vanhu kumbanje. Tiri kusvika kwakasungirirwa vanhu kune zvokunamata masvikiro navavuki tichindoti nezita raJesu jeni Mwari wako unokuda. Hallelujah. We don't care a cacophony of voices from the demons. Hallelujah. Dzinoti munomutorereiko? Hamuzivi here kuti ndosvikiro ravatete? Vatete vapi vari madhimoni? Vatete vakafa. Ishe vanokuda. Hallelujah. Waneta kumbeya usina Jesu. Wakakombwa namadhimoni akamonera pamari yaunokora. Chinguva ukakora 20 years hapana chinotaridza kuti wakasevenza. Uchingoenda kun'anga, uchienda kuvaprofita. Bhaibheri riri kuti panapa, endai mundotora vakadaro, muti nguva yekusunungurwa yasvika yekuti uronge pamwe chete naMwari. Hallelujah. Dzakasevenza 30 years hadzinongotama nechingoro. Dzasingakori nzungu, dzaikora mari. Rodhi yadzonyanya kuziva ndeyechipingi. Vamwe vachirima minda dzairimwa misana nenyora. Ngodai muvengi. Wadai usamboona pana. Sununguro yasvika. Amen. Shamwari, Mwari vanoziva nhamo yako mukomana. Kuti hautozvidivo zvaunoona usiku zviya uri machira mufoni mako. Mune foni yekuti chaya kana ikarashika so. Nakuwa chimufana chiya chakaona foni yababa. Kanzi baba namatirai chonamata zvikanzi tonamatira vana vanhu vasina zvavakapfeka vari mufoni yababa kuti Mwari muvape muvape zvokupfeka. Unosunura ende zvakakuhaka, hautogoni kurarama usina zvakatokuhaka. Ndo Mwari vari kuti unofanira kusunungurwa. Amen. Amen. Sunungurwa. Doro hautoridi rokurutsisa, rokupedzera mari, rokurovesa mukadzi. Unoita kuti vana vakushe, hautoridi. Patinokaruka wadzokerazve. Mwari vari kuti ndai mundotaurira chidhakwa muti Ishe vanochida. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngachiuye pano uvone zvandichachiita. Uvone zvandichachiita. Unoti ndaka ndiri murombo asi wakafuma kwazvo. Amen. Mwari ari kuti redefine mavonero ako pamusoro pako, hazo mavonero ari nhai aMwari pamusoro pako. Ndobva vavuya nembongoro, famba shamwari. Ndobva vaita sei? Famba tinakirwa. Vamwe vakanga vamirepo Vakadini? Vakati kwavari, Famba. Munoiteiko zvamunosunungura mhuru Famba masimba. yembongoro? Ehe. Vakavaudza Vachiti. sezvavakarehwa naJesu. Yes. Vakavarega. Vakavarega. Vhesi ra7. Vhesi ra7. Zvino vakauya nemhuru yembongoro Apa pandinoda apa ndokuvuya nemhuru yembongoro kuna Jesu, kuna Jesu. Vakakandira nguo dzavo. A kukandira nguo dzavo kuna Jesu. Kaitiwo. Vakakandira nguo dzavo Ehe. pamusoro payo. Akagara pamusoro payo. Kukandira bhachi kuti dhongi ripfeke. Dzira pazasi. Vazhinji vakakanda chii? Vazhinji Yes. vakawarira nguo dzavo panzira, Panzira. Navamwe mashizha. Vamwe vamwe vasina hembe dzakawanda Avakavata vanongova mafundo. nechiya chitira chataipfeka kare chiya chishoti chiya chisina homwe chiya. Vaka zvinotoita seko ndikurure iri ndoroga ndodiniko. Ndobva vamanya kusango kundouya namashizha. Vanga vane mabhachi nevhesi vakakurura. Pakanamatiwa vanhu vane zvifuva zviri pazvi vawaridzira dhongi. Mwari ari definer. Hallelujah. Wanga vasingagoni kundoriwaridzira riri kusango richifura. Waindiwa nekwasabhuku nzi unopenga kana une mushonga. But parakavuyiwa naro kuna Jesu, Hallelujah. Jesu akati, dhongi, mavonero aunozviita iweka handizvo zvauri, mufana. Dhongi, All right. ndaakuda kudefina manje. Tarira, vone vakuru vaprista vachiuya namabhachi, davakasangana neprocession yevanhu vagraduata kuMSU, vana mamasters vachikurura magraduation gown vachikandira pamusoro pedhongi, maprofesa achipfekedza dhongi cap of knowledge yeprofessorhood, iro risingazivikana alphabet. Dhongi rikati, "Thank you, Jesus." Hallelujah, hallelujah. Kandombonzani ini rikakuma kudana ng'ombe dzose, zvikanzi, "Chiuyai muone, uyai muone, vakomana." Hey. Imi bhata mairamba, imi muchiramba debwe rangu, uyai muone, uyai muone mbudzi, uyai muone gwai. Come check me out. I am now a redefined person. Hallelujah. Handina kuchinja, but aita pamusoro pangu ndeyandipa chiremerera. Unoti uri murombo iwe, asi hauzi murombo. Ari pamusoro pako, he holds the universe mumavoko ake. Hallelujah. Is richer than you think. Kutadza kupfuma ichoice yaMwari chete, but uri mwana woumambo. Hallelujah. Uri mwana woumambo. You are kingdom mentally, you are kingdom material. Ropa rinorana mukati mako is royal blood, royal blood. Ndonokura uchivhundusikwa nen'anga, "He, gore rino hariperi." He, ritarire kadhongi rakasunga tai. Dai raipinda chikoro rikanzi, "Nyora the day I will never forget," nofunga rainyora parakadla munda mamaijeni, rainyora kuti zuva iroro ndakanga ndakasungirikwa. Hallelujah. Shiri dzichirira dzichindiseka, ndikaona varume vaviri vakatisunungura. Hallelujah. Vakati ndinodikanwa. Ndikati ndiri murombo, ndiri dhongi, handina zita ini, debwe rangu harishandi iri. Vakomana vakati unodikanwa. Hallelujah. Pane zvaiswa mumabrackets. Iwe unoti uri murombo, asi wakafuma kwazvo. Uri special than ng'ombe, uri special than kamera, uri special than nyurusi. Wakatomirigwa, wakamirigwa. Shamwari, ndoda kutaura manheru anhasi, watoti misa kuinda kudenga. Bhaibheri rinoti vhangeri yomushe ichaparidzwa kumarudzi ose, Hallelujah. kuti kuguma kugosvika. Kuda chikepe chokudenga kana chitima chokudenga, vakomana anopaireta nemaipisa havaindi kushabhani chisati chazara. Iwe chingombeya uripo, ha, chisati chozara, pinda tikwane tiinde, pinda tikwane tiinde. Mota inenge yakazarira pazhe. Dzimwe dzaiti, hanzi, "Handingafambi ndakamira mubhasi." Kanzi nakondakta vo, "Chitakuenda, sorry." Zviri nani kufamba wakamira than kusara wakamira. Dzakamira pastation, chiramba kukwira mubhazi rakazara radzinomira. Kanzi, "Wakapusa, zviri nani kufamba wakamira than kusara wakadii." Usambotya zvonzi bai chechi yakazodai kadii. Haiwa, zviri nani kufamba wakamira than kusara wakadii. Pindamo, ignore makuwa varimo, ufambe wakamira, tinosvika kumusha. Vakamira vakagara vari kubackseat, rinosvika murenge mumbare, rinorenga, vanoburuka vose, vanoburuka vose. Ona dhongi rakaperekedza Jesu kusvika naye muJerusarema. Ndinofarira nyaya iri pa3. Shamwari, verenga vhesi 3. Zvikanzi, "Tinozodii nedhongi iri? Tinodii naro?" Pavhesi ya3 iyoyo, Mako 11, pavhesi ya3. All right. Verse ya3. Vhesi ya3. Kana munhu akati kwamuri, "Unoitireiko kudaro?" Muti, "Ishe unoida." Asi uchadii? Pakarepo uchaitumirazve pano. Ah, ndo pandinoda. Gara zvako, masimba. Kanzi, "Kana ndaripa value dhongi iri, ndichazoritumirazve kwamuri rachinja." Unoziva, dhongi iroro parakadzoka richibva kuna Jesu, rakawana pamba pasabhuku pakazara vanhu vachida kurivona. Dhongi rakatakura Mwari. Ndati kana wagadzigwa naJesu ka tindi newe kumba kwedu tokudzosera kune vanogara newe kuti vandokuvona. Iko zvino pawakaenda kuholiday paKirisimasi ka wanga une saga ramba empty yedoro. Paunodzokera unenge une mbeu toda kudzosera kwenyu. Kuvabereki vako ndokwanoda kudzosera. Ini handitendi muivhangeri yokuti ini ndiri baba vako. Iwe una baba. Ini ndiri mufundisi wako. Ndoda kuti kana zvakuitira right Mwari vakuitira mushe dzokera kuna baba vako. Nokuti pana mavhangeri anoti kwai ini ndinda baba vako. Mufundisi wababa vako ndiwo waunofanira kupa. Zero rangu ndiri baba vako ivi. Ndiri baba vaEdhi. Namatifadzi. Iwe una baba vako. Vanofanira kutonditenda uziwe ndi baba vako. Kuti vanototi ndoda kuona mufundisi wakaparidzira mwana wangu. Kwete kuti vati ndoda kuona mufundisi kunoita mari yomwana wangu. Vhangeri yaramba. Kwai kana raitwa zvaraitwa dhongi rapiwa value rinofanira kudzokera kwarakabva. Uri kundihwa iwe? Ndiri kutsamwisa vamwe vangu vafundisi muno vari kuti zvinotikanganisira kurarama kwedu. Aiwa, ngatirarame nezvimwe. Amen. Kana muchingotipa munongotipa nerudo bwino, kwete zvokukufosai nevhesi nepapurupeti. Dzokera kumusha kwake. Variko vakatengera mufundisi mota mai vasina bhara. Hadziriko shosha dzakadaro. Mota yamufundisi namataira matsva mudhaura namanyatera akare. Hati Jesu akaramba chipo chiya achiti kwaya ndichakutumiri mubereki because ndakabvisa inonzi koba. Kanzi hai chengeta mubereki wako iwe chingobvisa zvakarega naMwari chegumi nezvipo chiinda kumubereki wako. Ndofanira kuti ndasvika pamudhara wako iwe ndiye unofanira kundifarira kwete iwe. Atovhunza paunoenda nembeu kuti zvakaitika sei? Mudhara wati ndakaparidzigwa naRusukira. Mudhara wati ndoda kundoona mufana iyeye. Mudhara aruya asina chunhu ane svimbo ati mufundisi ndokutenda ino mwana uyu ndochengetwa bhutsu idzi bhachi iri tai iyi tirauzi iri kwete kuti mudhara wako ndimutaridze kuti bhutsu idzi mwana wako bhachi iri mwana wako iye akafuka zvisikipa harisi vhangeri rega nditendwe nenzungu namaputi tokudzosera kumusha kwako undotaridza kuti wabatwa zvakanaka undotaridza kuti vhangeri yava neimpact upon you. Kanzi kana ndapedza nayo mbongoro tichaidzoserazve. Aende payakadzokera yanga iva special. Ndoza muridzi wembongoro wanga akamboisungirira wanga woida yomuwanisa mari kungoipfigira muchiimba zvonzi wanda kuiona dhora rako zvimbonetsi ndo yakatakura muponesi ende yaitofamba ichidaiwo so kundotsvaka guide muzukuru wako unotaridza vanhu payakafamba napo choro ikafa mabhonzo anochengeta vazukuru inongomaisa muzigaba kuti vanoda kuona mabhonzo edhongi rakatakura Mwari. Chiverenga tipedze shamwari. Vuya pana zvakazarugwa. Takuda kupuwa redefinition tindovata zvakazarugwa shamwari. Famba. Zvakazarurwa chapter 7. Yes, pa 13. Verse ya 13. Ah, taitirwa nyasha isu madhongi. Tava kudenga manje. Amen. Apa Jesu waida kuprova kuti I can redefine. Iwe unoti uri murombo but wakafuma. Unoti uri dhongi but wakakosha ka. Unokosha nemakuti una Jesu pamusoro pako. Gamuchira Jesu manheru anhasi akupe kukosha kweupenyu. Akupe kukosha kweupenyu. Chinzwa manje. Tasvika kudenga manje. Kwai Mukuru, Zvakazarurwa 7. mukuru ndokubvunza masimba Vhesi ya 13. avhiringika because kudenga kunogara ngirozi ka dzakanaka dzakadini dzakadini ndokubva isuwo manje taponeswa ichi chinovora chafuka kusavora ichi hatichinjikana katongoenda tiri vatema saizvezvi zvivanhu vhudzi kingi he tapinda naakulandana vakomana voshaya kuti ah ngirozi dzakareba mamitasi zvonzi ko zvivanhu ndezvipi izvi verenga Vhesi ra 13. vhesi ra 13 Ipapo umwe wavakuru umwe wakapindura wavakuru ndokupindura akati kwandiri, akati kwandiri ava vakapfeka nguo chena vakapfeka nguvo tsvena ava vananiko? ndivananiko Vakabvepiko? vakabvepi vakabvepi tangomuka zvazara mudenga zviiko izvi zvakabvepi zvakangoita semhashu unozviti uri murombo uri kuona kwawava uri kuona kwawapinda Haleluya. uri kuona kwauri kutobvunzwa here hausi kubvunzwa mujoni muchitima haiwa hausi kubvunzwa kumaputo kwaunotengesa nzungu hausi kubvunzwa kulondon hausi kubvunzwa kurio de janeiro uri kubvunzwa kwete pabhodha rebotswana uri kubvunzwa kwete kwawabhuruka nendege kuenda kuamerica uri kubvunzwa wapinda mudenga Haleluya. zvonzi ndivanani kwava iwe ungomira uchingocheuka cheuka kana a e i o u haina kumbotamba uri kuchikoro asi wapinda wapinda nenyasha Hallelujah. sedhongi rapinda nokuti jesu wanga ari pamusoro paro tongonyemwerera tiriko tojoga joga sesabhu yamiri yakupinda mustadium unoziva ndinofarira chikafu ini ndenda kutojoga joga ndozvomukuru chimbomira chikafu chagadzigwa here tipinde tindodya tononokegwa nemainterview avakuru vanotaureko vanotaureko kanzi vakabvepiko zvikanzi chii Vhesi ra 14. vhesi ra 14 Ndikati kwaari, ndikati kwaari Ishe wangu, ishe wangu imi munoziva. ndijohani ndimi munoziva chiverenga kanzi Akati kwandiri, oh yes ndivo vanobva kutambudzika kukuru, oh yes vakasuka nguo dzavo vakatambudzika asi vakatsungirira kusvika painhai parufu vakasuka nguvo dzavo ndivo vanobva kutambudzika kukuru, oh yes vakasuka nguo dzavo yes vakadzichenesa muropa regwayana. hazvirevi kuti nguva hadzina kumbosviba dzakasviba asi vakasuka kunenge hakuindi vatsvene kunoenda vatadzi vakaregererwa Haleluya. kuchaenda mhombwe dzakasuka magarments avo muropa regwayana Haleluya. uri kundiwa here mhai usadhifainiwa mhai nomunhu wawakatorera murume woramba une undunya chingoti ha murume kunotogwa murume wechikiti here ndewe munhu ndewe unorashwa zvininipise pamberi pamwari ucheme chivi chako unopinda iwe ukaramba wakasungavo unorashwa wakakubira tv unopinda aregerego Haleluya. angogona kundosuka washeni yezvivi chete paropa rajesu Haleluya. chete ende patetisuka tetisiri toga ka dai mwari ambodzosa nguva kuti vasuki venguvo vawande kuwasheni kumusha uga windi woga pawasheni panogezera madzimai paya me makawanda muchitaura nyaya muchisuka umwe unosuka dzomurume wake umwe unosuka dzake hauseki zvoumwe ndezvomurume wake hauseki zvoumwe ndezvavana vake chisuka rujini gwemuka ari makanika mai vangu murume anga ari makanika vachisukawo magirisi avo ndokunobva mari yacho zvekuti vagadzire musoro unenge wakangonyarara umwe achisuka dzake umwe wake murimi achisukavo zvake umwe anenge achisukavo zvake aripa unoziva dai, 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 dai mwari aidzosa nguva tee tiri pagwizi katichisuka ndiye ndinaye kamudhara abrahamu achisuka dzake dzokutora mukadzi e chisikana chebasa achisukavo muropa regwayana inde ndichisukavo dzanguwo dzandinoziva e padivi panenge pana samisoni achisukavo dzake david achisuka dzake dzokutora mukadzi wemunhu hatinenge takawanda tinenge tiripo rakabva achisukavo dzake tichisuka amen kana tasuka tonika topinda namazambara mubvunzo wanzi ndivanani ava zvonzi masimba chaachiri chidhakwa taimwa naye asi wakasuka uverenga bhaibheri Haleluya. Haleluya. iwe Iwe uchingouruka maspeaker mubhawa. Kanzi ndivanani ava? Chiverenga upedze shamwari uyu. Vhesi ra15. Vhesi ra15. Naizvozvo vari Oh, yes. pamberi pechigaro choushe chamwari. Wai naizvozvo ivo vanhu vaya vaya ivo vanhu vaya vaya vaiti tiri varombo ihwa pavava ihwa pavava Vari pamberi pechigaro choushe chamwari. ihwa pavava pamberi pasabhuku here Ah, ah, pamberi pasabhuku here pamberi pakanzera here Aiwa. Pamberi pechigaro chani? Chamwari. Chei? Vachiita sei? Vanomushumira masikati neusiku. Oh yes. Mutembere yake. Yes. Iye. Yes. Unogara pachigaro choushe. Yes. Uchavadzitira netebhanakari. Yes. Havachazoziyi nenzara. Aiwa. Vaimbova nomurombo vaya. Havachaziyi nei nhai? Nezhara. Ta chikafu chokutamburira. Murume mukuru chikafu chikafu chokutamburira usahla hauzi murombo iwe. Hallelujah. Kana wamira pamberi pechigaro chaMwari hauchaziyi nezvara futi. Hauchaziyi nezvara. Tetagara pawelcome table torova chikafu. Tapedza kurova pandoti masimba kwedera. Ndomukwededza ndorova apa ndoti kwedera. Tichiinda. Ko zvino unopanga firiziti uchitadza kukwana pabhajeti usaka hauchazii nezvareva uri mudyi wenhaka iwe uri mudyi wenhaka pizza uchivonera paino advertiswa nechicken inn uri mudyi wenhaka amen sazviti uri murombo asi wakafuma kwazvo pane kuri kuda kutora mwari kuinda tendeka kusvika pakuguma be faithful till death be faithful till death zvikanzi vachaita sei masimba Havachazoziyi nenzara. Oh yes. Havachazofi nenyota. Oh yes. Havangapiswi nezuva. Oh yes. Kana nokumwe kupisa. Kana nokumwe kupisa. Nokuti gwayana. Kumwe kupisa kupiswa nenhamo. Kupiswa namashoko. Murume wako unotaurira pasi asi unopisa. Haadanidziri. Unokushautira pasi pasi machira. Unokushautira pasi pasi. Tora bhande kunosungirira chaiko kuti ah, vama kuti murume wakanyarara kudero. Sinyerere zvake. Unopisa. Pane madzimai anopisa. Murume kuti zviri nani kugara pakona reimba. Haasununguki murume pamba pake. Kana akagara pachena akagara kumberi kwayo kuya. Sokuti uri pauni yomakisi yokumanya. Mumba muchipisa. Zvanzi kana nokumwe kupisa hauchapiswi. Kuna vana vanopisa mai. Che chakakubatira chahafu chitina. Chichigugudza dhora kune chitina. Dzoka uraya baba vangu. Kuda mari yamaroja. Ndouraya munhu. Hauchatsvi nokumwe kupisa. Kana chii shamwari? Havangapisi nezuva kana nokumwe kupisa. Oh yes. Nokuti gwayana Oh yes. riri pakati pechigaro choushe. Oh yes. Richavafudza. Yes. Richavatungamirira. Hallelujah. Kumatsime emvura. Kumatsime emvura. Youpenyu. Youpenyu. Mwari uchapisika misodzi Oh yes. yose. Uchapisika misodzi yose. Mwari ngaavonge. Hallelujah. Ihwa kwabva uyu. Waizviti ndiri murombo. Chitarira uvone paava. Shamwari ka. Ndoda kuti utaure kuti I'm a kingdom material. I'm kingdom material. Rotai neni zvaitika. Eastern sky yabvovoka. Jesu ovuya. Vakafa munashe vachatanga kumuka. Isu vapenyu hatingatangiri vakafa. Haleluya. Toenda. VG tenge toenda. Haleluya. Zvitakwa zvakaregeregwa zvinenge zviripo. Mhombwe dzakaregeregwa dzinenge dziripo. N'anga dzakaregeregwa dzinenge dziripo. Vana tsikamutanda vakatendevuka vanenge varipo. Toenda. Akudi kamwe passport shamwari. Usina kana passport rokuinda kuMozambique. Akatenda muna Jesu, tichainda straight. Hatindi via London, hatindi via New York, tinoenda kudenga straight. Nevakangokurira muno muGweru neShurugwi, vasingazivi Masvingo kana Plumtree neBuruwayo, tichavona nyika dzisina kumbozikamwa navakafamba panyika. Tomema vana munhu, tombondetenderera kunana Jupiter, takaisa mavoko muhomwe, tichiagana tichiwira pasi asi tisingawiri pasi. Toenda tonamata takasunura, takatarira Jesu Muponesi wedu, tichiti, "Makaita gwayana rakatendeka." Ende kuponesa kwedu hakuna kunetsa, kwangoita sokutamba. Uchingova usiku hwaiuruka vamwe masipika vari mumabhawa. Ndakangodamwawo neshamwari yangu, tiende kuchechi. Ndo pandakangogamuchira Jesu ipa. Nhasi ndiri pano. Wotaura rungano rwokuponeswa kwako kuti ndaimbova ani kwei. Kana chitima handina kumbokwira, bhazi raindinetsa kutsvaga mari yokukwira, but nhasi ndapinda muchitima chokudenga, tobhururuka. Handichina mota yekudhiraivha yekukonesewa. Kana Mwari otitora, unotitora by the divine carriageway. Tofamba nehighway yekudenga. Bhaibheri roti mahighway yokudenga chero benzi arizorasvike. Unozvidza because wakafoira form 4, but haungatadzi kugamuchira Muponesi wako. Haungatadzi kugamuchira Muponesi wako. Tasvika kudenga, ndichari kupedza nguva yenyu. Unotarira denga, unotiye Johani rina masuo 12. Hatizojambi mafensi kana topinda kudenga, tinopinda straight namasuo. Masuo aya anomiririra zvimiro zvavana vaIsraeri, vana Rubheni, vakomana dzadziri mhombwe, vana Manasi, mhombwe dzopinda nesuo remhombwe. Asi handichawari nokuti ndinenge taponeswa. Tondosangana mukati, tondodya zvemuti. Zvinonzi pane muti unomera, ukuomera, unobereka zvibereko zvawo mwedzi umwe noumwe. Muti waunoti kana ukadya, wadya rusvo rufa ndichimuka. Chembere kana ikadya, yoita mhandara. Mudhara kana akadya, ouruka. Ndiri kuona chembere dai dzainda dzakachembera, tichipfuura napavapfana vanotamba pada. Zvanzi, "Gogo, vuya mutambe pada." Gogo voti, "Haiwa, ndiri muchembere, asi ndichadzoka ndotamba." Vambondodya zvomuti, chembere yodzoka, yadya, yava nepower nevigour, yoti, "Ndaakuda kutambapo." Isati yapedza kutamba, tafura yagadzikwa, inonzi the great welcome table. Pane zvituro zvinogadzirikwa sezvinogadzirikwa vachati, because tiri mwenga waKristu. Muchati haazvipukuti ziya, unopukutiwa navanokapa. Ndinenge ndine ngirozi yangu, ndichiudza kuti nhunzi yandimhara, yoidzinga murunyararo. Ndinenge tava mambo. Ndo zvakatyisa mukuru uyu. Akati, "Ndivanani vanoshumirwa?" Zvikanzi, "Ndivo vakasuka vasu dzavo mukati meropa regwayana." Ndinenge ndiripo. Tofamba, tabva kundodya, toendaka pakona, Haleluya Square. Ini ndinofarira makona stand. Ndinenge ndine yangu pakona namba 16, nyakwane yake namba 24, hakula ndava kuseri uko kumanamba 3 kuma C. Tofamba, ndondopinda mangu, ndopoti hakuvuya mani. Zvapera zvokushingaira tichimanyana makamera, zvapera vhelapo zvokudzungaira panyika. Mwari vati restore even our sight kuti timuvone buso nobuso. Ndopinda mumba mangu, walking on the golden streets with my golden sandals, opening a golden door with a golden handle. Ndichipinda, ndondovata pagolden bed, ndogara pagolden sofa. Ndisati ndafunga, ndondovhura a golden fridge and taking a golden apple, munching into the golden teeth. Taponeswa, rufu ndakangana. Hakuchina foni inoti kuna mariro, hakuchina kwasarai, hakuchina misodzi. Chirikadzi dzaMwari, mavonero aunozviita iwe haasi mavonero aMwari. Uri mwana weumambo, uri mwana weumambo. Mwari vari kuda kukutora kwawakaiswa nomuvengi. You are royal blood. Ndatumwa kuita chinhu chimwe manheru anhasi. Kuti ndidane vana voumambo vakainda kunzvimbo dzisidzo kuti vavuye, kuti vavuye. Mavonero aMwari pamusoro pako haaziwo akasiyana mavonero ako. Mwari anosumudza marombe kwete achimaisa mumastands, asi achimaisa kudenga. Mwari unosumudza vanhu kubva padurunuru achivaisa kunzvimbo dzakatarwa. Manheru anhasi Mwari vachapukuta. Haleluya, haleluya. Tinokumbira maelders edu, minister upon God's people. Is there anybody tonight? I've got more than 100 vakanyoresa mazita avo, who are committing their lives in God's hands. Vamwe vavo vari kuti, "Pastor, I want to be baptized and start walking again." Ngandikudze, intention yerevival ino yanga isiri kuti tibhabhatidze vanhu or something. Tana kuti vanhu vaMwari varevivhiwa, but aiwaka, hazviiti. Kana pane unoda kupinda, ngaapinde. Amen. Hazviiti, hazviiti. Utsinye hwahwindi kuti abhasi tatovhara musuwo, hatichavhuriro risina kuzara. Hazviiti. Ndo zvinoita munhu asiri muridzi webhasi. She vari kuti, "Vhura mukova mani." Unouvhara nokupurogiramu yakuti revival kuna vanhu vanotendeuka. Unoivhara, ndeyako, vanhu ndevako. Pane vandasarudza nhasi vandofanira kuponesa. I'm speaking to somebody tonight ari kuti, "Jesu, inoda kugamuchirai samuponesi wangu. I have decided." Thank you so much. Somebody say, maushers edu, kana ari pakada ari kuti, "Jesu, ndoda kutanga patsva nemi. Kuda ndasati ndambogamuchira Jesu muponesi wangu, ndiri kutanga, ndadadzokera sure, but I want to come again, be baptized and start walking again with the Lord." Simudza ruoko rwako wakagara kudaro, upuwe bepa, unyore zita rako. Haleluya. Decide, make a decision. Simudza ruoko rwako, upuwe bepa iroro, unyore zita rako and commit your life in the hands of the Lord. Haleluya. Simudza ruoko rwako, maushers achifamba. Haleluya. Just raise your hand up. God bless you. Kana usina kunyorwa zita rako, God bless you. Decide kuisa upenyu hwako mavoko aMwari. Haleluya, haleluya. Vazhinji vari kutora mapepa, nyorai. God bless you. Just raise your hand. Vazhinji vakanyoresa nezuro, be part of them, be part of them, be part of them. Hauzi murombo iwe, wakafuma, uri mudyi wenhaka, uri mudyi wenhaka. Handidi kunamata usada kuita decision pamberi paMwari wako. Sing on, VG. Somebody is in the valley of decision, ari kwakasungirirwa, ari pamharadzano. I'm making another call. I'm making another call. Aripo ari kuti, "Mwari, I've got something to conquer. Pane zvinofanira kukundiwa mukati meupenyu hwangu." Ndiwe unochiziva chinofanira kukundiwa mukati meupenyu hwako. Hauzi slave to sin, uri mwana woumambo. You are not poor, but you are rich. Your riches are in glory. Jesu akazvipedza zvose. Tinokumbira patiri kusimuka, preparation of prayer, ngatisimukei tose tinamata. Kana aripo ari kuti, "Pastor, I need extra power to conquer." You are not poor. Arsenal yose yokukunda iri muruoko rwaJesu. Kana aripo akadaro, Asimudze ruoko rwake, tinamate. Ndaakunamata zvino. Haleluya, haleluya, haleluya. Kana ari pakasimudza ruoko asina kugamuchira bepa, anofanira kutanga patsva naMwari. Mwari aizi n'anga kuti ndongouya kuzobetserwa ndorega kuita ukama naye. Mwari ashanda achidaro. Kana uchida total victory, to surrender your life in His hands, bhabhatidzwe uve mwana wake, kukunda kugare kuri mukati meupenyu hwako. Usaenda usina kunyora bepa rako. Unyore bepa, commit your life kuti Mwari, ndoda kutanga patsva nemi muzita raJesu. Regai tinamata. Baba vangu, muzita raJesu, toda kutendai, Baba. Satizi vanhu vokutamba navo isu. Hama dzedu dzingativona savarashwa, vatinosevenza navo vangationa sevanhu vasina basa. Hatizi vatsvairi kudenga, tichatonga ngirozi. Vangashaya dzimba vanhu venyu muAscot noMutapa kumaInfill, but they've got a mansion in glory. They are rich. Tondosangana mukati, tondodya zvemuti. Vangadzungaramo vachishaya kuwanikwa, michato ichivava, but vachachata negwayana ka. Muchato uchatapira nokusingaperi, nokuti gwayana richaita minister upon mudzimai waro riri sangano. Vanganetseka, Baba, vanhu venyu vasina zvokudya, asi tafura yagadzirwa. Magetsi angadzima, vatadza kujusa, asi kudenga Jesu ndiye kupenya. Kuda kutendai maronga zano rokutisimudza, muchitiudza kuti mavonero aunozviita handiwo mavonero andinokuita. Unoti iwe uri murombo asi wakafuma kwazvo. Baba, matigamuchidza kukosha kunoshamisa. Pamwe tazvitarisira pasi, tikazviisa kuvanhu, tava makastoma en'anga navaprofita venhema, tatadza kumirira chokwadi chenyu kusvikira parufu. But thank you for redefining us. Makavhundusa mukuru kudenga, akabvunza, "Ndivanani apa?" Imi mukati, Johani akati, "These are they." Pachanzi "these are they", may the "they" include vanhu vari muno, Baba, vakasimudza maoko avo nevakamira netsoka. Mwari, tibatsire tisabuda muno tisina kuponeswa. Muvengi wakatirindira kudzimba kuti atitambise nhova namadhimoni ake, but Mwari, ndiri kuramba nezita raJesu. Ndiri kuramba noumwe noumwe auya muno, musamutendera adzokere pamarengo omuvengi. Mwari, vharirai vose vari mumba muno by the blanket of your grace. Zvidhakwa zviponeswe muzita raJesu. Baba makanaka, munoshamisa. Thank you for redefining us. Tava nechikonzero chokuramba takamira kunyange rufu ruchiuya, nokuti tinofira heritage youmambo hwedu, nokuti makatiita vadyi venhaka pamwe chete naKristu. Kudzwai, Baba, muzita raJesu, amen.